harichekwi nebanga. Domasi inochekwa negreta. Ona mama uyai kuno. Ndikutaurirai chikuita kuti musare mudzimba. Inyaya yekuchekera madomasi nebanga. Greta renyu karoiko kenyu mobva mati muone zvinoitika. Murume nyangu akadzwa kuda kuhura anomira nekuda kweroiko yandinayo pano. Uyai muone roiko inodzosa wana baba. Ndauya neroiko inodzosa wana baba nedomasi rinoita kuti murume agare mumba. Ndauya naro mama muafa. Hamusi kudiwa madomasi. Kana musati marorwa ndo mukana wekutenga madomasi monobikira boyfriend. Inokuda ikwete zvemafanizi pakadai yose. Yai ndokupai nembasera. Ndokupai mbasera. Aya pondo aya 50 cents. Yai ndokupai nembasera. So ukafanisa imbasera test. All right. Sisi matengere madomasi. Chue mtore mahara madomasi acho, all right. Eza amwe now. Mama. $2. Asi ndikutoka kubva. Ana nedora ndokupai. Uyai ndokupai. Tikeza madomasi emuntu. Mama matenga madomasi. Matenga. Mauya madomasi. Ndokupai $2 muntu. Ndoyizve maga uyaizve. Aya mune makwedzera $1 rimwe. Mama matenga madomasi. Uyai ndikupe. Uyai mutore kunobikira vana hora idzi. Emahara. Uyai mutore emahara nhasi handisi kutengesa. Uyai utore domasi rako nhasi handisi kutengesa. Uyai. Ukatenga madomasi $1 ndokupa neroiko. Mwanangu watenga here madomasi. Watenga chiya utore emahara. Koroiko nayo. All right. Nai sisi matenga here madomasi. Uyai kani matenga here. Nasi hakuna kana business. Kura mare. Nasi hakuna kana mare. Madomasi. Ukatenga $1 ndokupa neroiko. Domasi rako uya uone. Tutoita zvekutengesa. Hapana chijira. Mama uyai ndokupai nembasi mukatenga $1 ndokupai roiko for free. Matengere madomasi mama. Matenga here. Ora ichiya mutenga yangu ndokutengera yo airtime. Hati zvikomo zvinopanana mute. Zvinopanana mute mukatoko madomasi ndokutengera yo mapepa. $2 ndokusira packaging yakanaka. Ndokupai neroiko for free. Uyaizve mother. Umana. Uyai mutenge wamadomasi anhu woye. Muda kuti wanangu agare kumba here. Mazvita mama uyai. Ndokupai aya 50 cents. Uyai kani wedu woye. Zvakutange ndiri kutengesa nyoka. Uyai mutenge madomasi imi wanu. Ai zvazvo ndoda kutsamwirana. Ai ndakuzokushaudha imani. Nai. Mama uyai henyu mutitengere. Ndokushaudha iyi. Wafeya chaipo ndokushaudha iyi. Nai kubva makusendi. Aiwa uyai. Mama uyaizve madomasi matenga. Amusi kutenga mari chiamutore mahara orai. Zviro zvacho. Zvamuri kuita ichi. Musikana.